Advocate Fadzai Maire vaitaura mashoko ekuti aiwa the ruling party, the regime ZANU-PF, it can destroy everything. Maso edu akavhurika vachizvoona kuti tiri kutovaonawo pasina kana kunyara. Noda kuti these guys corruption level yavo yasvika kuma-levels anotoshamisa. Zanapinda mashoko abuda nyuka pana unorbva subscribe or like or turn on the bell icon. Maire anoprovide evidence inobuda mu The Herald yakanzi start amendments for president to continue beyond 2028. Yanoyanyora achiti ZANU-PF will happily destroy the constitution, destroy the economy, destroy Zimbabwe. If it means clinging onto power, they were not fighting to remove Mugabe. They were fighting to become him. We need new leaders. Vanobva vaendera mberi panapa neheadline ravo rabuda muHerald rarakanywa richinzi the ZANU-PF Harare province is appealed to relevant authorities to start making the necessary constitutional amendments to allow President Mnangagwa to continue in charge of the country beyond 2028 when his current term is due to expire. Saka tiri kuona panapa Maire ari kutaura achiti aiwa the regime inokwanisa kuita zvainoda. Vanhu vakatosvinura vanhu vachiona inogona kudestroyerai economy yenyu, kana kudestroyerai currency yenyu, kana kudestroy zvese, but pasina zvamunongoita just because these guys they just want to gain power, they just want to feed their stomachs. Vanongoda ngoti ma-elites aiwa angoatena zvese zvavanoda. Chitiko chatiri kuona chiri kuitika, vanhu vese vakatarisa zvari kuona kuti aiwa they have no power yekuti vagonovamisa, noda they've infiltrated kune all madepartments ese. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.